streets social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa ndina nyaya ndoda ndinge ndinokuzivisa vazukuru imozoti zvizviri kuitika. Handiti munyorawo comment section kuti munofungei nezvenyaya iyi. So uchiteerera kana uri munyowani paSaint TV usati wasubscribe kuri kunzwa tanga kutoona nhasi. Aiwa wakasununguka kubaya subscribe button otena on your notification bell kuitira kuti every time patinowinza nyaya dzichipisa panouya mavideo matsva you will be notified. Ndichiti zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. Aiwa ndinokutendai nesupport yamunoramba muchitipa munyaya yedu nekukasika. Tine muzukuru wangu anonzi Majury. Big shout out to you also. Happy birthday to you muzukuru wangu. Aiwa mwanasikana wakura uri ku South Africa uko. Handiti happy birthday to you muzukuru. Vazukuru munopota muchitiudza kuti mabirthday enyu asvika tisakanganwa. So nyaya ndauya nayo vazukuru ndavazokuratidzai amai mudzviti. Handiti amai mudzviti mudzimai waVan Choga. Aiwa kuri kuperera energy yaVan Choga ndekuku vazukuru. Amuriona kuri kuperera energy yemukomana. Handiti mazuva ano haachanyanyise kuita zviya energy yakuperera uko vazukuru. Ndo mudzimai waVan Choga uyu. Handiti zvakanaka kuitira kuti tipote tichikuratidzai madzimai kana kuti maspouses ema-celebrities enyu. Handiti zvinhu zvakakosha izvozvo. Kwetofanira nevamwe vanoti every month anodana nemunhu munyowani. Tokuimwindo iyi takatosvikawo pakuneta kuti every month tinotoziva kuti mai vava vanenge vane munhu munyowani, next month vanenge vane aiwa Van Choga uchengetedze mukadzi. Handiti mugare zvakanaka. Vazukuru ndo zvatinokurudzira kuti garai zvakanaka nevanhu venyu. Nzwananaini iwe wega ungoita munhu ari right, vamwe vanhu vaunenge uchidanana navo vese vanodziya musoro. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, ndo zvandandango ndinozokuradzai ndichiti much love.